Kaziwai kereke ya Jesu Kristu kwese kwamuri mudzimba umo, kereke ya Jesu iri mu lockdown. Kwaziwai muri yeZimbabwe, ndinouya kwamuri mangwanani ano neshoko raMwari. Ndini Rev AD Madawo, President or Bishop we AFM in Zimbabwe, tichiuya kwamuri neshoko raishe vedu, shoko renyasha, shoko roruponeso, evangeli ya Kristu Jesu. Tiri panguva yekunge tiri mudzimba, tiri panguva yekunge tisingazivi kuti ramangwana redu richamuka rakamira sei, ramangwana ravana vedu richava rakadini. Tinoti isu ramangwana redu riri muna Jesu, mune tariro muna Kristu. Rega kuora moyo, rega kuneta, rega kutya, Ishe vanewe pauri ipapo. Regai ndinamate tisati tapinda mushoko raMwari. Baba, muzita raJesu ndinokunamatai mangwanani ano, ndichikutendai nezuva ranhasi kunge ndiri mupenyu nehama dzangu dziri kundinzwa vari vapenyu. Ropafadzai nguva ino Mwari, mundizodze nomweya mutsvene kundishumira evhangeri yenyasha inorapa moyo, inoburitsa vakasungwa mukusungwa, inopa tariro kuna vasina tariro, upenyu kune vasina upenyu, chiedza kune vari murima noupenyu kune vari kufa. Rapai nyika yedu yeZimbabwe, rapai vanhu venyu Mwari, ipai tariro kuvanhu venyu, vashanyirei neshoko, vabatei, riite chimwe chinhu muhana dzavo nemwoyo yavo. Vazhinji vajekerwe noruponeso rwokuziva imi Mwari. Vhenekerai vanhu venyu neshoko renyu, muvarape nokuvanatsa, muvakomborere muzita raJesu Kristu. Amen. Mangwanani anhasi tichaverenga shoko raMwari, zvakare magwaro maviri, matsamba maviri yaMateo neyaLuka. Chaverenga kuna Mateo chapter 17 kubvira paverse 1 kusvika paverse number 8. Mazuva matanhatu akati apfuura, Jesu akatora Petro naJakobo naJohana munun'una wake, akaenda navo mugomo refu vari voga. Akashanduka pamberi pavo, chiso chake chikapenya sezuva, nguo dzake dzikachena sechiedza. Pakarepo Mozisi naEriya vakaonekwa navo vachitaurirana naye. Zvino Petro akapindura akati kuna Jesu, Ishe, zvakanaka zvatiri pano. Kana muchida tichavaka matumba matatu pano, rimwe renyu, rimwe raMozisi, rimwe raEriya. Wakati achataura navo, tarira, gore rinobwinya rakavafukidza. Inzwi rikabva mugore richiti, uyu mwanakomana wangu unodikanwa, wandinofarira, munzwei. Vadzidzi vakati vachinzwa vakawira pasi nezviso zvavo vakatya zvikuru. Jesu akaswedera akavabata akati, simukai, musatya. Vakati vachitarira, havana kuzoona munhu asi Jesu bedzi. Havana kuzoona munhu asi Jesu bedzi. Ndichaverenga zvakare kuna Luka chapter number 9 verse 28 and 29. Mashoko aya akati apera kutaurwa, mazuva anenge masere, akatora Petro naJohana naJakobo akakwira mugomo kundonyengetera. Dauti upabate kuti Mateo akati vakakwira mugomo, asi Luka unoti chavakakwirira kugomo kunyengetera. Zvino wakati achinyengetera, mugarire wechiso chake ukashanduka, nguo dzake dzikachena dzikapenya. Na musoro wenyaya yangu mangwanani ano uri kuti iwo usaona mumwe munhu asi Jesu bedzi. Usaona mumwe munhu muupenyu wako asi Jesu bedzi. Ndinonamata mangwanani ano kuti muchinamato chako chaunonamata, mukereke maunopinda, usaona mumwe munhu asi Jesu bedzi. Mumamiriro ezvinhu mumba mako izvozvi, usaona mumwe munhu asi Jesu bedzi. Kunyange zvikaoma, ukafirwa, ukarwara, ukaomerwa, washaya zvekudya, usaona mumwe munhu asi Jesu bedzi. Mukuchema kwako, nekuti ukasaona Jesu tariro yako inopera. Ukasaona Jesu ukangoona vanhu chete, hauoni ramangwana rakajeka pamberi pako. Zvino pano pataverenga pana Mateo unonyora zvakatisiyana nezvishoma naLuka, because Mwari paakafemera varume ava haana kutora pfungwa dzavo akadzita somuchina kana sekompyuta. Vainyora according to their own understanding, their background and research.
Mateo unoti iye mazuva matanhatu akati apfuura, that means 6 days. After 6 days Jesu unotora Peter naJohana naJames unokwira navo pamusoro pegomo. Luka unoti chikonzero chavakakwirira gomo refu iri vakanga vachinonyengetera. Na ndisati ndaenda panyaya yekunyengetera kwavakakwirira gomo, ndoda kutangira panyaya inoti after 6 days vanonyora magwaro kana vanopenenjera magwaro, mascholars, anoti iyo pane inonzi numerical theology of numbers, chidzidzo zvebhaibheri zvinochekuita nemanhamba. Vanoti nhamba yega yega iri mubhaibheri ine chainoreva, nhamba yega yega iri mubhaibheri ine chainomirira. Number 6 vanoti ivo inhamba inomirira munhu, nemhaka yekuti munhu wakasikwa nezuva rechitanhatu. Man was created on the 6th day. Tino Jesu unonzi after 6 days, mushure mekunge mazuva 6 apfuura, ndo paanouya Jesu achitora vadzidzi vatatu ava, Peter naJames naJohane, achikwira navo pagomo. Number 6 inomirira maefforts omunhu, zvinoitwa nomwana womunhu. Number 6 inomirira simba romunhu. Number 6 inomirira maachievements omunhu. Number 6 inomirira uchenjeri hwomunhu. Number 6 inomirira kugona kwomunhu. Number 6 inomirira zviya zvinogona kuitwa nomunhu. Asi regai nditaure nchiti munhu chisikwa chine limitations, munhu chisikwa chinofa. Man is a mortal being. Munhu unopererwa, munhu une paanoperevedza, munhu une paanoneta. Zvakaitwa nomunhu zvinogona kuperera nekupera simba, zvakaita nomunhu zvakaitwa nomunhu zvinogona kuparara. Chinomira chete muupenyu ndechawakaitirwa naMwari. Zvinoitwa naMwari hazviparari, zvinoitwa naMwari nezvinovakwa naMwari hazvitsemuki. Chakavakwa nomunhu chinogona kutsemuka, chakavakwa nomunhu chinogona kutakurwa nemhepo, asi chakavakwa naMwari hakuna hachipofi chakaparara. Kunyangwe ukapiwa chipo naMwari hakuna unokutorera. Ganditi chawapiwa naMwari hapana unokutorera. Zvichida chawakapiwa nomunhu anogona kukutorera. But Bible not after 6 days. Kana 6 days apfuura, mazuva matanhatu apfuura, tinopinda muzuva rinotevera rinonzi zuva rechinomwe. Mutheology imomi, mutheology yemanumbers, vanoti number 7 inomirira, it's a divine number, inomirira Mwari. Number 7 inomirira the supernatural. Number 7 inomirira perfection. Kana tasvika pa number 7, God has taken over. Now vana vaIsraeri vayambuka Jordan, Bible rinoti iro vasvika kunyika yaIsraeri yeKenani, vaifanira kutanga vatora guta reJericho. Zvino shoko raMwari rinoti strategy yavakapiwa naMwari yekutora guta iri raive nemasvingo akanga akareba kwazvo uye akanga akapamhama kwazvo. Shoko rinoratidza kuti vanorisecha vanoti machariots mana aigona kufamba akaererana pamusoro pamasvingo eguta iroro. Aigona kufamba like 4 lanes dzemotikari pamusoro pemawalls eguta iroro. Zvino Mwari unoti kwavari kuti mukoromore masvingo aya, mudonhedze masvingo aya. Ndichakupai 6 days, mutenderere kamwe chete pazuva kwemazuva matanhatu. Number 1, zuva rokutanga vakatenderera hapana chakaitika. Number 2, vakatenderera guta hapana chakaitika. Number 3, number 4, number 5, zuva rechitanhatu, number 6 hapana chakaitika. Nekuti tati number 6 inhamba yavanhu, zvinoitwa navanhu. Munhu unogona kuisa effort pane zvakawanda, oshaya chinoitika, oshaya chinobudamo. Asi Bible tine zuva rechinomwe. Mwari unoti iye tendererai guta iri zvakare, murikomberedze, muripoteredze kanomwe. Nekuti pa number 7 God has taken over. Pa number 7 God the supernatural has taken over your situation. Pa zuva iroro rechi7 vakatenderera guta reJericho 7 times. Bible not kwechinomwe vakanzi ngavaridze hwamanda, vapururudze vaite ruzha. Pavakaita izvozvo guta rakakoromoka, rikawira, masvingo akakoromoka akawira pasi.
chii chakakoromotsa masvingo? Because at number 7 God has taken over. Rega nditi kana Mwari atora nzvimbo, zvinonzi navanhu hazviitiki zvinoitika. When God has taken over, masvingo anovharira blessing yako anokoromoka. Mahindrance, zvibingampinyi zvinomira pamberi pako zvinokoromoka. Kana Mwari aita take over, makungwa anovhura nzira pamberi pako. Kana Mwari atora nzvimbo yake, ndinokutaurira Jorodhani rinooma, iwe ugoyambuka pawakanzi hauyambuki. Kana Mwari atora nzvimbo, kunyangwe moto inoda kupisa inodzimwa. Pane moto yaunosikirwa neshamwari nehama, pane moto yaunosikirwa naSatani namadhimoni. Rega Mwari aite take over, moto iyoyo ishayiswe simba. Kana shumba dziripo dzakarongwa nemakomba eshumba yawakarongerwa, kana Mwari asimuka akatora nzvimbo, miromo yeshumba inovharwa. Kana Mwari atora nzvimbo, pasina nzira panova nenzira. Kana Mwari atora nzvimbo, murenje munova nematsime emvura. Kana Mwari atora nzvimbo, even muwilderness panova nehighway. Kana Mwari atora nzvimbo, impossibilities become possibilities. Where there is no way, God creates a way. Bible rinotiratidza, ndiri kutaura pa number 7, murume unonzi Naamani akanga ari general wamaSyrians, akanga ari murwi wehondo, a very powerful man. Asi wakanga achirwara, aine chirwere chamaperembudzi. Akaenda kun'anga, hapana chakaitika. Akaenda kuvaprofita, hapana chakaitika. Akaenda kunana chiremba, hapana chakaitika. Asi aenda kuna muprofita Elisha kuguta reSamaria, guta raIsraeri. Bible rinoti Elisha unoti, enda unonyura kanomwe murwizi Jorodhani. Murume uyu paakaenda kunozvinyudza kanomwe 7 times. At the 7th time akabva apora, nekuti at the 7th time God has taken over. Ndiri kunamata kusituation yako, Jehovah Mwari ngaite take over. Muutano wako izvozvi, let God take over. Mumarriage yako ine misodzi, ine kurema, ine mavanga nokuchema, Mwari ngaite take over. Muvana vako vari kudofora, vasingarooreki, vasingabudiriri, mabasa ako asingafambi. Ndiri kuti kwauri mukoma, ndiri kuti kwamuri baba, let God take over. Mumuri yekwenyu isina kubatana, isingawirirani, isingafambi pamwe, isingarongi pamwe, Mwari ngaite take over. Zvakanzi hazviitiki zvotanga kuitika. Ndiri kutaura nyaya number 7. On the 7th day, Jesus has taken over. Ndiro zuva Jesu raanokwira navadzidzi vake kugomo, Peter naJohane naJakobo kunonamata. Ukaverenga kuna zvakazarwa chapter number 5 verse 6. Johane uri ndakaona chigaro chikuru, Mwari agere pamusoro pacho. Pakati napakati pechigaro ndakaona gwayana rine maziso manomwe, rine nyanga nomwe dzinomirira mweya waMwari, dzaive mweya waMwari. Rechirungu rinoti, which are the 7 spirits of God. Saka number 7 inoonekwa zvakare pachigaro chaMwari, nyanga nomwe, maziso manomwe akamirira mweya minomwe yaMwari. Kune vanhu vanoti kana voverenga Bhaibheri, vaya vasingatendi utatu humwe hwaMwari, vanoti ivo pachigaro chaMwari kunongoonekwa Mwari Baba vagere pachigaro, naMwari Mwanakomana ari parudyi rwaBaba. Ko Mweya Mutsvene uripi? Taona pana panyanga nomwe nemaziso manomwe akamira the 7 spirits of God, akamira the 7 dimensions, the 7 aspects, the 7-fold nature yomweya waMwari. Saka tiri kuona utatu humwe huri represented pachigaro chaMwari. Now pana Luka chapter 9 verse 28. Luka unorekoda achiti Jesu paanotora Peter, James na Johani achikwira navo pagomo, waienda navo kunonyengetera. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, hama dzangu munashe, kwese kwatinonamata Mwari, ino yava nguva yokukwira gomo uchinonyengetera. Kukwira gomo kwandiri kutaura, handirevi kuti ubude mumba uviolate lockdown uende kumakomo. Hongu kana nyika yapera lockdown tofa kuenda kumakomo. Asi uri mumba mako imomo unogona kukwira gomo romunyengetero. Uri pamba pako iko zvino unogona kukwira gomo romunyengetero. Uri muchechi mako unogona kukwira gomo rokunyengetera. Ino vana baba nana mai, haisi nguva yekutamba, hama dzedu dzapera, shamwari dzedu dzapera, vabereki vedu vapera, vatinoziva nevatinovimba navo, magamba edu aenda.
chirwere ichi hachina wachinosarudza. Mamiriro aita ikonomi, mamiriro aita nyika, mamiriro aita upenyu, urwere, matambudziko, kuoma, hakuna unosiyiwa nazvo. Ino vana baba nana mai, yava nguva yekunyengetera. SaJesu achitora vadzidzi vake Peter, Jacobo naJohane achikwira navo pagomo refu kunonyengetera. Yava nguva yekunonyengetera. Ino haisi nguva yekukodzira, inguva yekunyengetera. Hope hadzina ndima. Vamwe mulockdown imomu vagere mudzimba dzavo vakarara, vanorara 24 hours. Haisi nguva yekukodzira. Ino haisi nguva kuvata kubhadhari maskuru fees, kuvata hakuna ndima, hakuna bunduso. Ino yava nguva yekunyengetera. Ino haisi nguva yekutaura. Vazhinji vari kungotaura mumawhatsapp umo. Ino haisi nguva yekutaura uchikomenta social media news about COVID-19. Uko kwafa vanhu vakati, muZimbabwe mafa vakati, Africa kwavafa vakati, kuTurkey kwafa vakati. Haisi nguva yekutaura. Mushure mekunge wazviverenga, enda pamabvi unonyengetera. Ino haisi nguva yekuchema. Kuchema hakukubetseri chinhu. Yava nguva yekunyengetera. Vamwe vari kugena weight nekudyisa. Ino haisi nguva yekudyisa, yava nguva yekunyengetera. Ndine shoko kwamuri vana baba nana mai. Regai kuona chimwe chinhu kunze kwaJesu. Rega kuona mumwe munhu asi Jesu. Ngatiteverei Jesu mugomo rokunyengetera. Unozwa kukwira gomo kwakaoma, kukwira gomo kunorwadza, kukwira gomo kunotora energy yakawanda, kukwira gomo kunotora effort yako, kukwira gomo kunoda strength nesimba rako, kukwira gomo kunoda discipline. Peter na James na John na Jesu vanokwira gomo. Kukwira gomo kunorevei vana baba nana mai. Kukwira gomo kunoreva kunyengetera. Prayer inoda effort yakawanda. Kana uri munhu asina effort, you will never be able to pray. Nyama yedu iyi inoda kuocha TV 4 hours. Asi haigone kunamata 10 minutes. Ukaona wagona kunamata nokunyengetera for an hour, watokunda, watorova target. Nekuti Jesu unotora vadzidzi vake ivava, James na Peter na Johane, paya paakange oenda pamuchinjikwa, unoenda navo mugarden reGetsemane. Aina vadzidzi vake vose, unosiya vamwe 8 apo, nekuti Judas Iscariot akanga aenda kunotengesa Jesu. Anotora Peter na James na John, unofamba chinhambo wovaisa pavo, woti varume imborindai neni just for an hour. Uri kuti let us pray just for an hour. Saka Jesu wainyengetera for a minimum of an hour. Kana wagona kunamata for an hour, wagona kufugama uchinyengetera for an hour, wagona kunyengetera hama yangu, wafamba na Jesu mugomo. Asi nyama yevakomana ava yakaneta. Jesu paanodzoka unowana vakotsira, unoti varume makotsira, mungarindi here neni kwenguva imwe chete, kweawa imwe chete. Ndo panonzi na Jesu, mweya unoda asi nyama yakaneta. Ino haisi nguva yekutevera nyama. Ino haisi nguva yekuteerera nyama. Yava nguva yekunyengetera. Jesu unotora Peter na Jacobo na Johane achikwira navo kuno gomo kunonyengetera. Panguva imwe tinomuona Jesu pavadzidzi vake 12 ivava, unotora Peter na Johane na James achienda navo kunomutsa mwanasikana waJairosi. PaGetsemane unoenda navo pagomo rataverenga iri. Unoenda navo. Why? Nekuti varume ava vatatu ava vaive varume vokunyengetera. Vaiti Jesu akanyengetera vanoti amen. Vainzwa kutevera Jesu, vainzwa shungu dzekuda kuita zvinoitwa naJesu. Rega nditi hama dzangu, if we are to have results ezvakaitika muministry yaJesu, tichida kuwaona maministry edu, tinofanira kunyengetera saJesu. Tonyengetera savaapostora, tonyengetera sekereke yokutanga, tidzokere mumidzi yechipostora. Kana toda kuona simba rakafamba muministry yaJesu, tinotofanira kunyengetera sekunyengetera kwakaita Jesu. Prayer, kunyengetera kunokuita uve in tune na Jesu. Kunyengetera kunokuita kuti uve in harmony na Jesu. Kunyengetera kunokuita kuti uve in one accord na Jesu. Peter na Johane na James vaive muchuni imwe chete na Jesu. Vafundisi mumakereke uko, ngatiregei kunyepera vanhu, tichiparidza ivhangeri risina basa rekunakidza nzeve dzavanhu. Tichibata motikari yako, bata imba yako, ko ukabata mota, ukabata imba, inobetsera chika na wabva panyika pano. Vafundisi ngatinyengetererei, tinyengeterere kereke, tinyengeterere nyika, tinyengeterere hurumende, tinyengeterere vatungamiriri, vatendi. Ino yava nguva yokunyengetera. Uri mu lockdown imomo, lockdown it's a blessing in disguise. Atisi kuenda kumabasa, tine nguva zhinji yekugara mumba.
ngaive nguva yokunyengetera, ngaisava nguva yokuona TV chete, ngaive nguva yokunyengetera, ngaisava nguva yekuteerera nekuona news chete, ngaive nguva yokunyengetera, ngaisava nguva yekupedza nguva paWhatsApp, ngaive nguva yokunyengetera, usapedzera nguva paFacebook, iva nenguva yekunyengetera. Mazuva atiri iwayaya, vamwe vari kubvunzana ko chii chiri kuitika, chirwere ichi, hosha iyi. Bhaibheri rakazvitaura kuti namazuva akupedzesera kuchaita urwere husingarapiki, pachaita maplagues, pachaita mapandemic, pachaita zvirwere zvisinganzwisisiki. Zvoreva kuti vanoverenga magwaro vakutozviziva tiri pamazuva ekupedzesera, ndiwo mazuva ekudyara mabvi uri pakunyengetera. Luka une paakati vakaropa, nyengeterai murege kuneta, nyengeterai murege kuora moyo, nokuti mwanakomana waMwari paanouya ngaakuwane uri paprayer. Ivavo vanenge vachinyengetera vachapukunyuka kumatambudziko, vanonyengetera vachapukunyuka kumatambudziko, vomira pamberi pomwanakomana waMwari. Dyara mabvi ako paprayer, zvipire paprayer, tevera Jesu mugomo rokunyengetera, yenda naJesu mugomo rokunyengetera. Luka wataura achiti pana chapter 19 verse 29, Jesu achinyengetera, kuonekwa kichiso chake chakashanduka, hembe dzake dzikashanduka, dzikapenya, dzikachena, dzikava sezuva. Bhaibheri rinotiro achinyengetera. Izvi zviri kuitika achiita sei? Achinyengetera. Ipapo paari kunyengetera pakaonekwa Mozisi naEriya, vakamira naye vachitaura naye. Hanzi vaitaura naye vachimusimbisa pamusoro pekuroverwa kwake. Vakanga vasingatauri zvemutemo waMozisi, vaitaura zvokuroverwa kwaJesu. Vanga vasingatauri minana yakaitwa naMozisi muIjipita, vaitaura zvokuroverwa kwaJesu, nekuti nguva yaMozisi yakanga yatopera, kwakupinda nguva yaJesu. Havana kutaura zvemoto weMount Carmel waEliya, vaitaura zvokuroverwa kwaJesu, nekuti kuroverwa kwaJesu kwaizoreva the introduction of a new dispensation. Dispensation yaJesu, mwaka wakanga wava waJesu, nguva yakanga yava yaJesu. Rega nitaura nchiti prayer inoshandura chimiro. Prayer transforms. Varinoti transformation, metamorphosis, roreva kushandurwa in form and in nature. Kushandurwa kuri drastic, kuri dramatic. Vana baba nana mai kuti ushandurwe from being a weak Christian to becoming a strong Christian, you need to stay in prayer. Kuve mtendi usina vision, uchiva mtendi une vision, unoda fanwa kushandurwa ne prayer. Kuti uve mtendi uya asingatyi, azere ne boldness, unofanira mtendi anogara pa prayer. Kuve mtendi anoona zvemweya zvinobva pakugara paprayer. Kuve mtendi kubva kushandurwa, uve mtendi kubva mtendi ari empty, uchiva mtendi azere nomweya waMwari, zvinobva paprayer. Prayer inokutora yoenda newe kulevel yepamusoro, malevels eglory epamusoro. Hongu ndoda kutenda Mwari nelevel yauri, uri pane imwe level izvozvi, une zvawakaona izvozvi, une chawakabata chekwaJesu izvozvi, asi chiripo chausati waona, chiripo chausati wabata, vachinamata. Bhaibheri rinoti kwakaonekwa Elijah naMozisi uye vakafukidzwa negore. Rega ndikutaurire nchiti nini? Prayer inokutora yokuisa pa higher level, inokutora yokuisa pa next level. Vana baba nana mai, kune imwe level yavakarongerwa naMwari, iya inonzi naPaul kuna vaKorinde kutanga chapter 2 verse 9, kune zvisati zvavonekwa neziso, kune zvisati zvanzwikwa nenzeve, zvisina kupinda mumwoyo wevanhu vomwana womunhu, zvakarongwa naMwari achirongera avo vanoda Mwari. Vana baba nana mai, Jesu anomira navadzidzi vake ari paprayer, anoenda navo kune imwe level. Shoko rinoti, Bhaibheri rinoti kwakanzwika inzwi rikati, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda uye wandinofarira, munzwei. Mwari ari kuintroduce a new dispensation yekunzwa Jesu. Vanhu vakambonzwa Mozisi, asi nguva yaMozisi pano yapera. Vakambonzwa Eriya, yaEriya yapera. Vakambonzwa Abrahama, yaAbrahama yapera. Hebrews chapter 1 verse 2 inoti, Mwari wakambotaura verse 1 sorry, wakambotaura kumadziteteguru nemitoo yakasiyana siyana nevaprofita, asi zvino Mwari unotaura kwatiri naJesu. Bhaibheri rinoti Peter wakanakirwa nelevel yaakasvika, wakanakirwa neglory, akati ngatigarei pano, akati zvakanaka kuva pano, ngativakei matende matatu, raJesu, raEriya neraMozisi.
tigare pano. Nyamba Jesu haana kuvinga kuzogara palevel imwe chete. Mwari kana akosvika palevel ukakomborerwa nayo yemakombore, level yepromotion, level yeblessing, level yeanointing, level yegrace, handiyo yoga iripo iyo, kune imwe iri pamusoro. You must keep on moving on. Nekuti muna Jesu umu tinomova from glory to glory, from level to level, from power to power, from grace to grace, from anointing to anointing. Usagara panzvimbo imwe chete, move to the next level. Bible notiro Jesu pakataurwa shoko iri, vakaunganirwa vakakomberedzwa negore vakawira pasi vakatya. Vari pakutya ipapo Jesu unouya unovabata unoti musatya. Nanhasi Jesu unokubata ipapo unoti usatya. Usatya covid, usatya ramangwana, usatya rufu, usatya madhimoni, usatya vanhu, usatya mamhepo, usatya kuroyiwa. Ishe vanewe. Bible noti pavakasimudza meso avo, they saw no one but Jesus. Pavakasimudza meso avo hapana mumwe wavakaona kunze kwaJesu. Simudza meso ako after prayer uone nobody but Jesus. Mubvunzo wangu ndichivhara unoti kubvira pawakanamata chii chawakaona, kubvira pawakatenda chii chawakaona. Vamwe vakaona fata, vamwe vakaona muprista, vamwe vakaona bishopi, vamwe vakaona muprofita wekuchechi kwavo, vamwe vanoona hembe dzinopfekwa navanhu, vamwe vanoona zvigaro zvavanhu, vamwe vanoona maweaknesses avanhu, asi havasi kuona Jesu. Unoona maweakness abishopi asi hausi kuona Jesu. Unoona kukonewa kwaereda asi hausi kuona Jesu. Unoona mahuswa ari mumaziso avamwe asi hausi kuona Jesu. Bvisa danda riri muziso rako utange kuona Jesu. Munamato wangu mangwanani ano unoti vatendi tiri mudzimba mulockdown, ngatisimudze meso edu tione Jesu. They saw no one but Jesus. Iwe see no one but Jesus. Usaona mumwe munhu, ona Jesu. Usaona chimwe chinhu, ona Jesu. You will become what you see. When you see Jesus, you are changed to be like him. Wofanana naye. Mwari ngakuvhure maziso uone Jesu. Muministry yako uona Jesu. Muchinamato chako uona Jesu. Mukereke yokwenyu uona Jesu. Muupenyu wako uona Jesu. Ngachive chishuvo chomoyo wako kuti uone Jesu. Jesu ndiye chikonzero cheChristianity, chechikristu. Ndiye chikonzero chokunamata, ndiye chikonzero chokuenda kuchechi. Muone akaroverwa pamuchinjikwa achifira zvivi zvako, ropa rake richierera. Muone akabayiwa, ona mavanga ekuporeswa kwedu, uone muchinjikwa wokuyanana kwako kwedu naMwari, muchinjikwa wokuregerwa kwezvivi zvedu. It is my prayer today kuti maKristu ngatiregei kuona chimwe chinhu, ngatione Jesu. Tisaona vanhu, tione Jesu. Usaona covid-19, mu-covid-19 imomu uona Jesu. Isaiah unoti pakafa mambo Uzia ndakaona Mwari. Iwe uona Jesu pachinamato chako. Mwari ngaakuratidze kunaka kwake, azviratidze kwauri, azvizarure kwauri paunonamata. Rega ndinamate. Baba, komborerai vanhu venyu, vhurai meso avo emwoyo nameso omweya vaone Jesu. Musituation yatiri yenyika tione Jesu. Munhamo dzedu, mukufirwa, mukuomerwa, mukuremerwa, tirege kuona nhamo yedu, tione Jesu. Kunyange zvarema saona kuremerwa, tione Jesu. Vhurai meso avana venyu, vhurai maziso omwoyo, vhurai maziso omweya, tione Jesu. Vhurai maziso ehama dzedu dziri munyika yeZimbabwe, tione Jesu. Vatungamiri venyika vaone Jesu, vave netariro inobva muna Jesu. Baba, mufaro wedu uri muna Kristu, kukunda kwedu kuri muna Kristu. Ndanamata nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen.